tivunze kuna kumaya kuzodini naisisi ayakochema yakochema kwini okay ini koza zvakaitika avaudza vanhu ndikati ini pavakashayika kanda handinavo muchipatara musiyoyo tichitoita nyaya ende mavhiri avakaita sadza musiyoyo inanhamboziva ndosadza ravo rekupedzisira vakarova sadza mazuva avanga vagara vakaita mwedzi miviri vasingazivi kana sadza kana kusuva kana hwane vasingabati asi musi wavafa ndakavavigira lunchbox yanga yakazara sadza vakadla vakapedza kuti vakadla mazai matatu vakadla maorenji maviri nehafu yeorenji kurasha ndobva vatoti ndozofona mangwana ina nhambodozva ndokuonekana kwacho ndikadozwa mameseji okupita kwaivafa kwavakavabodza kwavanoshaika izvezvi handinazokwanisa kudzoka kuti uye kuzovachema noti papa kazara vanhu saka izvinasita vazobata mavo ndamboona